Isso você chama de Vegas. E vai
isusu hatinari banyaya yekutaura zvaJesu. Isusu hatinyarari kunyambosangana pachechi yepaZoom, hatinyarari kutaura zvaJesu. Kunyambosangana paHebron pano, hatinyarari nyaya yaJesu. Bhaibheri rinoti varume avo vakashamiswa because waiziva kuti Peter naJohani havane kufunda. Number 1 vanofa. Number 2 waiziva kuti vanotha, but zvinonzi vakataura nesimba. Madhara aivatonga ndogona kuti vanhu vatinokubata iwe ndimurobatiki ava vanhu vamunoda kubata. Ndakandiparidzire mwoyo wako madhavara, uyu munhu wamunoda kubata nakuyu munhu wamunoda kubata kuridzirai madhepo pane vamwe, asi uyu akatenga uzva iwe ndimurobatiki. Don't go exana kabuzao. Don't go off conflict. Don't be wangu kuti wachikuda imomo. Don't be wanoenda kuchechi. Don't go watala. Basi. Bechi. Aro. Chemishe. Mando. Aka. Chemeta. Rekutanga riri kubva kuna Pilate. And haana
kama naye wote lokumvaibela shikasizo zalidala areshikati rikupa kwa wasina kusikizwa wani vaibala Ready for rino pamua na Waisraeli uluna matanawe Kamshida imisiela inashi Nakuti orano mana Unofana ungwati asimari Aja mikundisa Palewe Pane shose ishwarune Kala imanyane na shitwa Matana imuru wa itsanu na shitwa Ushike pesha Asimari Endai kamati. But Mari kunesho mtituma bora. Yeah. Wale msetele. Yeah. Ne. Lazifana simuka. Zeni. Yeah. Fundisi kwa mno gara kwa kati kwiri. Zeni zamu zakati ni kuchangeko. Na wale. Leo mkura. Ai. Swali kwa sababu ndio heshima. Sasa ndio ya bwana hapa ndio serious. Nikupea assurance mani wale watu wanaona. Asima. Anakatangira bwana asitiriuje. Kuna invite wanaye wote. Kuna na pilot ni mafuta na forces hao. Ni wanaweza walipa. Wakasheto shebu wa Yesu. Nileka yeka ndo na wabatukaye abitukaye papo lofika moyo kana wakataza Yesu oruna mati wakutambale nguo wakamata iwe wakutuka kai wakakutaza kubata mali kempo mno wakutuka kai kempo isema kama wako situation. And I'm sure when they want to hear, come over here when they want to. No more no time. Mari,
Nkosi. Okumthatha. Zvinoma. Zvevakambopotsa Jesu. Watanga futi. Unosana kuti iwe ndononeka kunamata. Asi muroyi wako haaneti kukuroya. Iwe ndononeka kutsanya iwe. Asi muroyi wako haaneti ari kukutaimira every hour. Asitachaneta cheche. Uchakupemba macha. Zvikadzimai. Anhu ayafika ataka. Wakadaro pana Jesu mwana komana wenyu. Zvino honai futi. Ndaisani parutivi pako zvanzi honai futi. Life yakaoma kuti ukarwiswa izvozvizvi tinokunamatira wombodzwa wakabvepo. Wanifamba yewindi sozvotanga. And the dilemma is ndakanamatirwa namufundisi wechokwadi kana kuti ndevechokwadi iwawo vakunamatira vaya. But atanga zvakare zvaakaitira Jesu akamushinda futa. Zvaakaitira Jesu muna Acts chapter 4 arikuda kushinda kuuya. Zvinoda uya nemasomo akadaro. Zvanzi naJehovha. Ndichakukundira iwo matambudziko ako. Kana ndakagara pasi mandiswa. Mwari chakukundisa. Ndinerwiyo ndiri muparidzi wenziyo zvangu. Daimainoditi David zvaikuda. Kuda shachi. Akaundofanana nokuda. Raikutsvaka chirungu chakashata kuti chinohwadisa zvinhu. Wakafa Iwe
wekunamata une tendency yekunetesa mwoyo wanamati because zvinouya zvese kunge zvavhurirwa sokuti ukabuda izvo uzopinda izvi ukabuda izvo uzopinda izvi. Fundisi ukanzwa muchinda wevanhu vanomushora hake but aimba choba Jehovha ndibatsirewo vavivire matambudziko ekumiswa pakaoma aripo asi Mwari achakuvhomora ipapa. Erechimishingo chechi ndobona akada kunyururwa naMwari akaisirwa naMwari gari ndoda kuti uite serious umainitsi mashoma ndasarwa navo but ndoda kuti uconcentrate nezvakakupoteredza yaso zvitinde takuerengera final exam haupedzi mabhuku anabhodhu ufa kuerenga mutheology une kuerenga kunonzi kusikana wakaenda chikoro chepamusoro wefemaoko handi zvekutsvana mao zviorenga kuti Mwari achati inga zvoshe nosikana so ukangoona pakati asi ubatoti thank you Jesus. No, but I don't do shit in church. And this is what we end up about that. But it's coming through. That is okay. What is the mission? What I'm about to look up. Because I want to get us to beat. What is about to look up? You don't ask. Nehemiah moyo legesa. Forget what forget. Mukaverenga Nehemiah chapter 2 verse 17 and 18. Ine zvinhu zvandira kungobudisa zvinhu 2 chete. Number 1. Unonzwa zvinhu iye akati. Ndizvo moti tsike zvakati. Iwo wakati. Kana vanhu vachiverenga Bhaibheri vanongoti zvakatonyorerwa kudesign. Afundisi kana utora magirazi kudarisa zviripo. Iye akati handina wandakaudza zvandakaisirwa pamunhu damusi. That's Nehemiah speaking to Israel. Israel audzwa toti kokusvika iwowo vakati hai. Saka ini ndauya kwauri ndichiti asi Mwari achatibvira panozoda iwewe. Ndatarisa guta rese ndakona ndobvati iye akati onai zvakaita mushavedi idomwe unozoona kuti kunowanhu vari kugara mutumba tusingamboitika kwete ngekuti hawana mari wari kushaya nookudza kuti imi ndatuka kuti zvati claim your identity vana mai vadzausangarise pasi ndazonyara kuti nditaura kuti magoni patika makore imuruva magoni akadini hawo rise up and rebuild your identity. Anogeza dini abailonini
anoshanda ndimi Baba. Akati Mwari achakurwira ipane zvese. Iminiwo munofana kuzoti ndapita he built my identity. Noro kuti madzwara so. So. Ndakafona mane video ko. Zvikadziita iso uri kuona ichicha. Sura magerusha. Sio sura pai. How you carry yourself? Ne office ya unogara. Zvekupesa. Let us build broken walls. Madam Zgowashi. Amen. Takana mura. Asitina mwari. Anoti akanamatu. Akanamatu. Maria akanamatu. Maria akanamatu. Lewili wawewe. Pane shandiri kutaura pani. Ikucheka kitaunti. You need to pray. While they were praying. Isolaba ushina wezera kuna shechina kanauzwa na Johani tayari tatoka hapo wanopenga tina mwari anogona shaka wakati saka zvako zvokuti mutambo yako yekudamata iwe ndopo unotora chifoni chako nyangwe iri iPhone nyangwe iri chidhura sei ukaona uchitora foni yako pamwedzi ngatinamatei musoro wako unoda deliverance
While they were praying, the Spirit of the Lord came upon them. But life is changing. We don't know all night. Things are not changing because while others are praying, they are busy. As they were praying, then the Spirit of the Lord came upon them. Because while we pray, things are happening. Yeah. Amen. Text the door and I didn't know what to decide. You would pay Simba. We should have your daffy soup. Amen. We would have managed to buy every day. This was so. But we were not on the line. They want to fight us all. They would not progress us all. But we would not make back up. They have been done a back on the national. This only happens when the people come to the house of the Lord. Thank you. God has remembered you. Because